Makadii vana vaMwari, zita rangu ndoitwa Tendai Julius. Kusangana zvekare muchikamu chepiri, Dangers in Psychology. Chii chinombonzi psychology? Psychology kustada mind nebehavior yemunhu. Saka kana tastada behavior yemunhu, pane madangers atinowana here. Kana tamawana, ndeapi madangers acho? Anofambirana papi nechiKristu? Ndo nyaya yatinoda kuzama kuti titsanangure nekuonesana kuti kana taita study yemind yemunhu, kana taonawo kuti psychology dzakamira sei, madangers apa atinosangana nawo. Mapoints angu ndichamagrupa into 8 points. Asi panguva ino ndinokumbira hama dzangu, kana manga musati masubscribe, please subscribe kuchannel iyoyi. Zvimwe mungangowana mashoko 2-3 anokupai chenjedzo mukukura pakutenda pachiKristu. Regai tipinde munyaya yedu zvizere. Point number 1, Satani ari kutsvaka kukontrola mind dzevanhu vose. Kubva paakanyengera Adhamu kusvika nanhasi, ari kungozama nepaanogona napo kuti anganyengera sei nekukontrola mind yevanhu. Zvaanoita ndezvizvi: anotanga auya nenhema kumunhu, auya nenhema, then obva adhesivha munhu kuti atadzire Mwari. Kana munhu uya atadzira Mwari, chaakuita ndechichi: aakuchienda kunodhesivhawo vamwewo, semiitikiro wazvakaita mugadheni reEden. Satani akatanga kudhesivha Eve. Adhesivha Eve, kwakuchishandisa Eve akadhesivhwa kuti aite ajendi yake, anodhesivha ani? Adhamu. Asi tingaita sei vana vaMwari kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka? Chekutanga ndechichi: to avoid kudhesivhwa naSatani, ngatigarei tichiverenga shoko raMwari. Takambotaura kumashure kuti Bhaibheri ndo only manual inogona kuita kuti mind yemunhu ikure. Chechipiri ndechichi: kana munhu auya kwatiri neanything chaari kudzidzisa, let's go back kumagwaro. Tonoona kuti magwaro ari kutaura zvinoenderana nezvaari kureva here, kana kuti ari kutaurawo zvimwewo. Izvozvo Mwari anotitendera kuti tizviite, kuti titsvake kuti magwaro anoti kudii pamusoro peanenge auya nezvaanenge achidzidzisa. Chechitatu, ngatigarei tichiverenga magwaro aMwari. Kana tave kudzidzisa vamwe, let's make sure that tiri kudzidzisa vamwe hatisi kuita ajendi yaSatani here. Tinogona kudzidzisa nhema isu tisingazvizivi. Ngationei kuti zvatava kudzidzisa izvi hatisi kuita ajendi yaSatani. Ndo point yekutanga. Point number 2, mupsychology tinoziva kuti kune maminds anogona kukontrola mamwe maminds. Ngatitarisei semapolitician, ngatitarisei semahigh rankings pabasa, ngatitarisei even nevakuru vechechi. Vane capability yekuaffecta mind yemumwe munhu. Mafungiro andinoita anogona kuaffectwa narole model wandinotevera. So that way it's a danger vana vaMwari. Satani anogona kugara pane one of our influential people musociety. Agara pamunhu iyeye, munhu iyeye akataura chinhu, vanhu vanochitevera. Why? Because that person is so influential. Satani pachake is so influential. Ari kudenga akakwanisa kuconvinza 1/3 yengirozi dzekudenga kuti dzipandukire Mwari. That way anogona kugara anyone in our community, in our society, pabasa chaipo, anokwanisa kuinfluenza mafungiro edu. So isusu vana vaMwari ngatitarisei zvatinotevera mukati memasocial media, vatinoteerera mukati medzimhuri, mungave mumachechi kana kumabasa kana kuzvikoro, kana marole models edu. Ngatitarisei kuti zvavari kuti influenza nazvo kuti tifunge mafungiro akaita sekudaro zviri kufambidzana here neshoko raMwari. Chechipiri ndechekudai, ngatigarei takagadha mind yedu from those social people vanoinfluenza. Ngatitarisei kuna Kristu, ndiye badzi, muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Point number 3 inotaura ichiti izvo: Satani anotageta vanhu vane chokwadi
muhana dzavo. So munhu ane chokwadi, nhasi ndikakuparidzira chokwadi, mangwana unonditeerera zvandinotaura. So Satani zvaanonzowanzoita ndezvekudai, anotsvaka those special people vane zvokwadi yavainayo, anoisa tumwe tudobi-dobi twekunyepa mukati mezvaanotaura zvose. Then chokwadi chikasangana nenhema dzave nhema. So Satani anotsvaka ivavo vane chokwadi, ongoisa masentiments ekuti zviti confuse, titadze kuziva kuti chokwadi ndechipi. Asi tingaita sei vana vaMwari? Ngatitsvakei rugare naMweya Mutsvene, tiverenge magwaro nguva nenguva. Panouya vaya vane zvokwadi vachitaura zvekunyepa, isusu tinokwanisa kumira pachokwadi. Nesuwo vacho tinenge tine zvokwadi mumwoyo, tigare tiri mumunyengetero tichinamata kuti muvengi asatitorere chipo chabva kuna Mwari chaatipa chezvokwadi ichi. Uyezve tigare tichiverenga chokwadi chinowanika muBhaibheri only. Point number 4. Just because tinoda Mwari, just because Satani anopinda muvanhu vakasiyana, anoisawo muonero wakasiyana mukati mekunamata kwatinoita. Different thoughts nemacontroversies anokwanisa kupinzwa mukati mekereke yaMwari naSatani. Anopinza, then kana apinza that controversy, chinoitika ndechekudai, pane vachange vachimira vari kuchokwadi nevachange vachimira vari kunhema. Vanhu ivavo pachavo, there will be a division inside church, inside Christian community. Tave nevanhu vanenge vakaseparate. Kazhinji kacho separation inozogumisira yave nehatred, pave nekuvengana. Kana kwaakuvengana, kune vaya vari kunzi vasati vatambira shoko raMwari, vakaona vana vaMwari vava kuvengana because of macontroversies. Pachavo vachatyawo kutendeuka, vakuti kana ivo vana vaMwari vachirwisana pachavo, vachivengana, vachitaurana, vachirevana, saka isu unotsvakei kwakadaro? Ngatingwarirei vana vaMwari macontroversies anounzwa naSatani mukati mekudzidza kwedu. Tine nyaya dzakawanda dzinokonzera macontroversies, dzingave nyaya dzekudya, nyaya dzekunwa, nyaya dzekupfeka, zuva rekupinda kereke, everything zvakadaro, zvinhu macontroversies anounzwa naSatani mukati mekunamata. That's why muzuva ranhasi tave nemachurches akawanda vane different doctrines. Why? Kusiyana kwemathoughts nemacontroversies anounzwa naSatani. Cheka nhasi, muzuva ranhasi, kuti iwewe pauri kupinda, iwewe kereke yauri kupinda, macontroversy aripo nekereke yako nemamwe makereke ndeapi? Wotsvaka Mweya Mutsvene wekubatsira kunzvera magwaro kuti zviri kutaurwa nemagwaro ndezvipi pamusoro pezvawanzwa zvine macontroversies. Chechi2, ngatirefei everything chatadzidza kushoko raMwari. Chechi3, ngatidzidzei kuti kana taona kuti hatiri ku-wrong side of the controversy, tikwanise kutendeuka, titambire chokwadi. Vazhinji havadi kutambira chokwadi. Ukaudza munhu chivi sezvachiri chichidudzirwa neBhaibheri, vazhinji vanowanikwa vachiramba kutambira chokwadi. Inyasha dzaMwari kutambira chokwadi wanga uri ku-wrong side. Ngatinamatirei izvozvo vana vaMwari, Mwari achitibatsira. Chechi5 ndichochi, kupsychology, study of human mind. Tine maminds anodominata over other human beings. Vanhu vokungoti mvere dzavo dzinongodominata everywhere, tichingozvitambira. Izvozvo zviriko kupsychology. Zvine danger papi? Satani anotsvaka ivavo vanhu vanodominata maminds avo over other people, ogara pavari. Then kana agara pavari, vanhu vaya vakazouya nedoctrine nekunyepa kana kuti nedzidziso dzinopesana neshoko raMwari, zvinonetsa vazhinji kuzviramba, vanozvitambira. Why? Because that person ane dominating mind over them. Saka Satani anotomodha those people. Vauya kwatiri vanenge vari mapowerful preachers vanotaura zvokuti tese tobvuma kuti zveshuwa munhu ari kutaura, vachibatanidza mazwi, vachiunganidza njere zvokuti akataura even point yakarasika hatizvioni. Asi tingaita sei vana vaMwari?
Ngatinamatirei vanhu vakadaro, those dominating minds, mungave mumabasa, musociety, muchechi chaimo, vakuru vekereke, ngativanamatirei. Satani asatambe navo, varwirwewo. Minamato yedu isusu inodiwawo navo, saka ngatinamatirei. Seniwo vana vaMwari ndotoikumbirawo minamato yenyu. Munogona kutoona sendiri kutaura zvinhu kwazvo. Satani akandigara, minamato yenyu ndinogara ndichiikumbira mazuva ose. Point number 6 inotaura ichitiyo vanhu musociety matinogara, mind dzedu dzine patinongotrasta vanhu. Just because mupurisa ndinongotrasta kuti anokwanisa kundiprotecta kana paita something. Izvozvo ndo zvirimo mupsychology. Hatingazviramba hedu, but psychology proves that kuti kana ndine musoja ndichatyiwa nevanhu vazhinji mukufamba. Kana ndaenda kuchipatara, dhokta anoziva zvaanoita, but zvinozoitika ndezvekudai, danger associated nekudaro. Vazhinji tave kutrasta vanotiprichira kuti vane chokwadi. Izvozvo zvakaipa, that zvinokonzera laziness. Vanhu havachadi kuzviverengera pachavo, vakutongoti pastor kana vauya, elder kana vauya, mudhikoni kana auya, angave ani ndiye ane chokwadi. Saka inini ndakugara ndakamirira iye. Hama dzangu, Satani ndo paanoshanda nevanhu vakadaro, nenyaya yekuti tavatrasta mavari. Bhaibheri shoko raMwari rinotikurudzira zvakasimba, let not trust in any human being, let's trust in God. Mwanakomana wake ndiye muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu, ndiye mubadzi watinokwanisa kuti traste kwaari. Tine vana vakawanda vari kubhinywa nevabereki, vamwe vari kutourawa nevanenge vachitoti mubereki is my primary protector, anenge ari pedyo neni, but that same person ogumisira muchekeresa for business. Saka ngatisatrastai anyone, only God. Kana rikaya riri shoko randataura nhasi, pindai mumagwaro, mavhesisi ndiri kuisa paskirini apa, mocheka kuti zviri kutaura murume uyu ichokwadi here kana kuti ari kunyepa. Just because I have a YouTube channel ndiri kutaura sezvinobatika doesn't mean kuti ichokwadi chandiri kutaura. Study to show thyself approved. Studai muone kuti ichokwadi here chataurwa. Mwari vanokurudzira kudaro. Musociety matinogara, tinoona kuti pane kugarisika kwekuti munhu panguva yati inini I am not stressful, handina stress yandinayo, oregedza kugadha mind yake. Point number 8 inoti Satan anovhima those people vane mind iri unguarded. Kugara usina chauri kufunga, kugara usina chauri kufidha nacho brain, Satan anotsvaga chekukufungisa. Satan anotsvaka chekuti akufidhe nacho mind. Bhaibheri shoko raMwari rinoti ngatifidhei mweya wedu neshoko rinobva kwaari. Anodaro wani Jesu Kristu paakavhizitirwa namuvengi achimuedza, akati munhu haangararami neshoko badzi, haangararami nechingwa badzi, asi neshoko rinobva kuna Mwari wake. Saka shoko it means ndiro feeding mukati mekurarama kwatinoita. Mind yedu ngatiifidhei zveumwari. Tikadaro vana vaMwari, zvinhu zvinotifambira zvakanaka. Idhenja irimo mupsychology iyoyo yekuti the moment yatinongoregedza kuita anything into our mind yedu irega kuva guarded, meaning to say Satan anotopinda matiri through those spaces dzatisina kugadha. Kuti tiavoid dambudziko irori, let's make sure our mind is always occupied nezvinhu zvaMwari. Ngatichekei mapictures atinoona, mimanzi yatinoteerera, society yatinogara nayo, kwatinotambira, mafriends, even nemavidhio atinoona, kuti mavidhios waya ari kufidha chii mukati meupenyu hwedu, ari kufidha chii mukati memind yedu. Zvatinogara tichidzidza ndozvatopedzisira tari isusu vanhu vacho. Chechi 8 chinova chekupedzisira muzuva ranhasi ndicho chatiri kutaura, chinoti icho mind yemunhu can be controlled. Mind yemunhu can be controlled, especially nema external forces.
atisinganzwisisi kuti anofamba sei. Psychology dzinodaro. Ma-external forces aya, it will be either Holy Spirit or ma-evil spirits. So, because mind yemunhu iri subject to control from external forces, ma-evil spirits anotofamba achivhima kuti angawana sei mind to control. So idanger iyoyo vana vaMwari. Kana mind yedu ichigona kucontroleka nema-external forces, let's know kuti even Satan can come and control our minds. Kazhinji kacho tinozoona vamwe vanhu vave neimwe wiwu yatisinganzwisisi kuti akazozvitanga rini. He or she permitted ma-evil spirits kucontrola mind yake. Tinoona vazhinji vave kutambudzika mukati mekurarama kwavo. Satani akaisa muupenyu hwavo pfungwa yekuti ukava nemari zhinji zvinhu zvinokufambira zvakanaka. Vadaro havana kukwanisa kushandisa nzira yaMwari kuti vatsvake upfumi, vakashandisa nzira isakarurama. Vamwe vakanotora urombwa, ezvinezvi havacharari mudzimba dzakanaka dzakashongedzwa dzavakavaka ivo. Why? Because vakapemita kuti mweya werima uvatungamirire pakutsvaka pfuma. Ezvinezvi everything chavakuda vanhu verudzi irworwo chava under will yemweya yakaipa. So tinoona ezvinezvi pachavo havadi kuuraya, but every year vakutsvaka munhu wekuchekeresa, kudambura musoro, kutora mapatsi kuti varambe vachifadza mweya yakaipa. Saka will yavo inenge yave driven out, under control of ma-evil spirits. So kuti zvitiitire zvakanaka vana vaMwari, let's check zvandinoda kuita zvese izvi zviri muwiwu yaMwari here kana kuti zviri kuwiwu yemweya yakaipa. Kana taona tiri kuwiwu yaMwari, ngatipfugame tinamate Mwari muneni. Kana taona tiri ku-wrong side of the will, ngatinamatei, titendeuke, tisiye zvakaipa zvose. Ndofunga tadzidza vana vaMwari, tabata mapoints edu anokwana kuita 8. Pamapoints 8 aya ose pangashayikawo 1 here yawabatawo mudikani. Kana pane yawabatawo yauda kukomenda, kanda mucomment section iripo apo, tingabatsiranawo. Pamwe pane pandapotsawo panogona kundibatsirawo neniwo vachibatsirawo nevamwe, kandai mucomment section. Ndinotenda vana vaMwari, ngatisanganei panhu rinotevera nemusi wechitatu apo ndakuuya nefinal episode yeDangers in Psychology, Mwari vachitibatsira.